Zoka zvekare nenyaya dzenyu dzamunofarira. Mudzimai ane makore 43 ndine mwana 1 wandakasiya kumusha. Ini ndaiva mukadzi aipisa kuZimbabwe. Ndaita basa rekutengesa muviri ndichibata varume vazhinji vacho vanenge vane mari. Hongu ndakasangana nembinga dzandaiona kuti iyi mari haisi yega ndeyeuromba asi nekuda mari ndaizvishingisa. Ndakazosangana nemurume wandinawo iye zvine andishungurudza. Ndichisangana naye ndaive ndakamira kuna Baines Avenue. Ndaida kuenda kuparenewata kunotora mapiritsi angu echirwere asi wese wandaida naye hapana wandaiudza kuti ndinomwa mapiritsi. Ndakati ndakamirira transport ndakaona mota yerudzi rweDiscovery ichimira pamberi pangu. Ndakashedzwa semunhu aive ajaira mabasa ake handina kutya. Ndakanopinda mumota takataura kusvika paparenewata ndokubva tachinjana manhamba. Uyu aive ari from Ghana, aibva kuGhana. Manheru muGhananian akafona akati aida kundiona. Takasangana paJameson Hotel tikagarapo for 4 days. Takashamwaridzana tikaita ukama for a very long time kusvika akutofila comfortable kuva pandiri. Motel muroom make maigara mune mabreak emari asi aisada kundizivi kuti anoita nezvei. Ndakaroorwa semhandara vabereki vangu vakadya mari yepfuma handina chikwereti chakasara papfuma yangu. Looks like murume akazomurora. Asi mapiritsi handina kurega kumwa. Murume aisaziva kuti ndozvandiri ndaimwa muchivande. Akazoti aida kuti tichirelocate kuenda kuGhana kumusha kwake. Ndakada kumboramba nekuda kwehealth yangu asi shamwari yangu akati enda unotsvaga dokta anokubatsira ikoko. Murume asingazivi. Chono ndokuya kwandakaita kuno. Ndichisvika ndakashambudzika neupfumi hwemurume uyu asi pfungwa dzangu dzakandiudza kuti murume wangu aive nemushonga chete. Takagara mwana akaramba kubata asi ndaingoti inyaya yekuti ndakamborwara nesiki dzakawanda ndine problem asi murume handina kumuudza kuti ndakamborwara negonorrhea nesyphilis. Papera 3 years ndiri kuGhana murume wangu akabata kuti ndinomwa matablets after one medication. Ndakamboda kuramba ndichiti pamwe ndezvamaid asi zvakakona. Kubva ipapo murume uyu akatanga kundiratidza matrue colors ake. Vanhu vaMwari hazvisi nyore zvandiri kusangana nazvo pamba pandinogara. Pane mbwa iripo ende mbwa iyi ndaive ndisati ndakamboona 3 years ndichigara pambapo. Kana kunzwa ichihukura hayo asi aigara mumba mainzi nemurume wangu hamupindwi mune zvinhu zvebasa. Murume wangu akatanga kundipinza mumba umu. Ndakada kutiza ndichiona imbwa hombe anoidedza nezita risingatsananguriki. Anotaura naye nelanguage yandisinganzwisisi. Ndinoitwa mukadzi nembwa iyi. Kana 45 minutes murume wangu akatarisa. Ichipedza iye anobva atanga kurara neni zvekuti sometimes ndosvika pakudonha nekupera simba. Vashandi panguva yazvinoitika vanenge vaenda kucottage ende pandinoda kutaura nyaya iyi kwavari murume anobva asvika. Ini ndinofunga kuti ndakabvira kare ndichiitwa mukadzi nembwa iyi. Nawo akazviburitsa pachena nekuti akabata kuti ndinomwa mapiritsi. Ndatambura handina kana hama muno handina wekuudza iye zvino kana mari chayo haachandipi. Amai ndakavaudza vakazama kufamba kumaprofita hapana shanduko. Vanoti mombe kwasara mberi. Patenzeve mudanga dzapera kuzama kuda kuti ndibatsirike. Ndibatsire hama ndigobuda mumaoko emurume uyu ndinoziva ndakatadza asi pakuzosvika kuitwa mukadzi wechikwambo uchiona zvinorwadza. And paakatanga kundiitisa izvi ari kuita mari isingaiti mabreak emari andisingabvunzi kubata. Ndotenderwa kuita kuswera mumba ndiri pasocial media manheru vashandi vachibuda tatopinda muguest room manondichinjanisa nembwa. This is a very sad story. This is a very, very sad story. This is a very sad story. Yeah. Ndapererwa. Kune vanobatsirawo vanoziva kuti what can be done mungamubatsirawo. Mudzimai akanga achimwa mapiritsi haana kuudza murume kana kuti varume vaidana nawo kusvika azosangana nabrother vakaenda naye kuGhana. Saka ari kuti anoitwa imbwa, mukadzi wembwa. Zvinhu zvinorema chokwadi, zvinhu zvinorema. I'm very sad. Ndabatikana fun. Unfortunately she's in Ghana saka mene kuti anobatsirika sei and it looks like ari kuti haatorina kana mari chiri kudzoka kumba mene kuti anodzoka sei. Handisi kuti munoiona sei nyaya iyi.